Makadini, Makadini, Mure, Zimbabwe, Makadini, Harare yose. Zuva rinonga makamirira kusvika rokutangisa rwendo rwokusunungura sevanhu veZimbabwe. Tichitevedzera bumburendi remutemo section 59. Tinokokai vhiki inotevera musi wa 16 August kuya tisangane paAfrica Indy Square nenguva dzemangwanana nekulok makuseni tizotaridzira murunyararo munyika nemabasa munyika hamuna mvura munyika hamuna magetsi munyika hamuna chero mari chaiyo. Saka tinoti huyai tifambe pamwe chete parunhu redu rokusunungura. Musatya kuuya takabvisa makurisa zviri pamutemo, saka huyai zvei makasununuka.